Je suis là. Hello. Hello, baby. Ndeivi. Ndeivi, zirise. Ndeivi, bosu, iti waita se. Ndapeza, sha, wakubi. Saka, ndoto ya kutora. Iyo, ya mtu ziri chambia, neta, chumchumbo chandiri, kakutimtuwa mtu pasundi, ya chuya. All right, baby. Okay, so, nda kudrive, nda kuya. Urde, ndoku igirachi. Chungo ya kone kodi zingu, so ini shaka wanda. Kuda zingu chetu. Alright baby, ndo kuigira. Saka so chuya, tisangane, chuu, chungo famba mbichana kubapa, wali pa woya pa junction ni papa. Oh. Ndo ya nchi kupika ipapa. Mbochika sikanda kusuwa kani wewe. Nazinzwa baby, I love you. I love you too. Iribo, chuya. Alright, iribo baby. Alo? Alo, baba Nyasha. Ziri sei? Mwushe, ndape zero waka ingi. Okumana, mai Nyasha, ndina kutawara wati ndirikubasa ere na imkazu wangu, ndina kutawara ndirikubasa? Nga matawara wanu tukapeza, unufona ndoya ndo kutawara. Shamari, ndiri busy ne basa ito zizi, mai Nyasha wakundifonera. Roti ye kumba wizi uere, each and every time nengo nyungu nifonera. Ndina kutawara wati chenda kumba ere, ndiri busy ne basa. Manje ndo famba sei andikuzivi kunoku andombo zvino kuti malifts achano piri wakuti tatotaurana zvakanaka wanhu katiri kuya uchindikora tsvaga makombi pa road apachaiki makombi mutauni muno mutsvaga makombi kana kubvunza makombi kuti anoenda kulocation kwanogara anowanika kupi hey uri kuti hei chinda kutuka here horaiti ndoza magara mchidai mango ndudza here tsvaga makombi chingobvunza kuti makombi anoenda kulocation ndomaona kupi woenda kumba Endo kuona kumba ndirikuuya ndichiri kubasa. Alright, it's okay. Omana, zvitoita ndifanira tikurwisana naye omana. Kanti. Mimi raide. Hello, makadishi. Thank you so much.
unoona kawai ne dingira ngwei ayiwi famba kanisha aona ona zvauri kuita chifamba tendi Musi akaswera mba kwedu kutadza kuenda obasi. Saka munodewa zvaimi. Ando zvandaita kuti handifungu kuti anochinja paipi panambo tarai. Ana mhuri. Ane mukadzi wacho akashaika, saka akashaika akazvitakura. Horai. Saka vanombobvira vaita mwana. Saka that's why ndipai panandiri kuti arondipa pressure yekuti chiita mwana horai tozorora. Okay, aya mashops ando pana. Ndasvika, ei maita henyu, maita basa wakomana. Mukadzi wangu apa ndakanganisa.